kuzokubatsira mukasarukuswa kwenyika itsvai Africa itsva kuti nokuti pasi rai kudi pasi rai kuguma haleluya Jesu ari kuuya amen inguva yokuuya kwajesu inguva yokuguma kwenyika kuti tibve panyika tiende muparadhaisi tinototopinda paradhaisi tisiri pai tisiri panyika vanenge vatendeuka vana akavabarwa kutsva kwete vanoramba vachida vakadzi sashamwari wedu mwana wangu nguru tekeshe wapamidza futi kukombora kakechingani kechishanu zvino achasungurwa zvino hatiti dambudziko rangu iroro ndo dambudziko ranguka saka ndazobvuma kuuya ndaona kuti chokwadi vari kutaura zvino vari kutaura zvakanaka kuti ndive pakati pavo hoyo mumwe wakakundwao dai ndaivepo waidare saka hanzi pauro tiyambute saide kuri isu vanesu tiyambute tiyambuke tipinde muparadhaisi noti yakatumwa nani najesu ndiani kwatingatuma ndiani kwangatiendera ndikati ishe munoziva kuda kwangu kuti dai mandiita mui muranda wenyu mandituma neshoko renyu kuvanhu venyu vari muafrica kutanga tevere pasi rese kazvisingaite ndiuraye upenya ndiude saka ndauya kuzviurayawo kudzima ritiriti yangu indachembera kudai ndomira mukati mepkedenda ndachembera kudai muviri uchirwadza ndorwadziwa zvakadaro ndopa ndazoizwa kuti ko jesu haana kurwadziwa here jesu haana kurwadziwa here wakasarenda here saka ndabva ndauya handichazoita ritiriti kwete amen ndinouryawo saka Verenga musoro shuma.